Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, mumastreets esocial media imo mandinoswera ndichitenderera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndabva ndambopindawo nekumasowe anditi kwakune pati yanga iriko anditi ehe kwanga kune eh, mutambo wakanaka wanga uriko e, so chiteerera muzukuru ndisati ndakuratidzai zvandinazvo e, e, kana wanga usati wasubscribe hapana chekumirira muzukuru. Please subscribe to this channel, also turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patinoupload a video you will be notified handiti. Ndichida kukuzivisai kuti on Wednesday handiti, next week Wednesday, tichange tiina Ricky Fire handiti. Takataura naRicky Fire tikati aiwa kamuzukuru uya timbozoita tizombotandara. So Ricky Fire agreed, so on Wednesday we are going to be hosting Ricky Fire handiti. Ehe, so ngatingoitai tichionawo pacommunity tab pedu kuti panei and then unobva wangoziviswa ndo patinee tichikanda maannouncements. So chigarai pasi munatsoona zvaitika panapa. Mwanasikana ane 17 years pabirthday rake rechi 17 anditi atambidzwawo Mercedes Benz ML namudhara anditi. Zvaitirwa pamberi pevanhu kumasowe kuitira kuti vanhu vese vanga vari vanoona zvaitika ipapo naUncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Ndichiti chi much love. I'm 17 years old now. We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more. Ceci. We wish you many more. Makadi, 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 makadi mose? Muri kutsamweiko madzibaba nemadzimai? Rufaro kwamore. Hapana chinhu chakanaka sekubereka mwana anoteerera. Hapana chinhu chakanaka sekubereka mwana anoita se mamwe mazera evana vakadai so vanenge vakutomwa doro. Mamwe mazera evana vakadai so vanenge vakutozikanwa mumanight club. Mamwe mazera evana vakadai so vanenge vakutozikanwa nekuita zvisiri zvakababa Johani. Asi isu takakomborerwa, kana kuti ini ndakakomborerwa piwa mwana anoteerera. Kana kuri kumusha tichirima tinoti mombe yekumukwati ndo inoita kuti dzimwe dziwane kunonga chi muforo zvakanaka. Saka iyi ndo yekumuchii, saka zvairiyo yekumukwati, ndovimba kuti munongoionawo kuti pana ane problem nayo here? Pana ane problem nayo? Akuda kuti mukwasha uyu. Vakwasha akati akuvana iko zvipei. Paro kwamore. Paro kwamore. Tisati tizviite pamberi pechechi. Hanzi zvinhu zvedu zvinoitwa fair fair pachi. Vamwe vakazoona mwana akumhanya nejagwa vanenge vakuti he akazoriwana kwakazoti ye rakazotengwa zvikadai ye zvakazodai. Aiwa, ndini mudhara wacho, mudhara wacho, mudhara wani mudhara wacho ati ah. Munoona zvazvinoita ndezvekuti hapana chinhu chinonakidza teerwa nevana mukereke muchinamata zvakaita sei, usinganzwi kuti vana vanomiramira muzvibage umu, vana vasingamiri muchii. Izvozvo ndo zvaita kuti aye.